aiwa toda kuti umhorese aiwa toda kuti umhorese zvimoko ashamwari unoziva kuti kune zvimoko zvinokuketa iyo zvinokufarira zvimwe zvida kungokufarira zvakunyatsa kufarira wakarara remember that ndikutaurira vanozokuti rip chichi rizini akati mupenzi wangu chichichi vanoda kuzokufunga wakarara vanga vatipa kawanda vatipe isitare kuda ndinaka ndafauza zvichi bambi hati nditomwena mberi but vakamirira izvozvo manje vozotumira zvimakasiketi vada kushanda nekasiketi ngatoda tocremate pano handiti kasiketi acho madman reason asita kuplata mira kani nambobata $50 reason asita kuplata sekutama naye wera ndizvatoda udza kavari foreign kauti mari yakawanda $50 otatanzanditumidzirwane pamwe 5 months asi ari foreign anoibata kavi easy kainokuti foreign anoibata inotenga mabhiya mangani inotenga mabhiya mangani inotenga crate uchinjwa $10 crate asi kunokutotenga macrates mangana ndekuno kuti tomasawo zvakamana asi ari foreign achoazokumirana $50 uriona anenge pamwe ari maya anoibata ari maya iwe hauna kana respect ukuramba kuibata uchatobata ma50 akawanda kuna second tobata ma50 akawanda tobata ma100 kuna second aveni yeah exactly be what you want, but always be you. Yeah, Paul Mitchell. Vanhu vari kutikanganwa blarizi mafesi edu ari kuenda uko vari kutikanganwa yako yazokundwena yangu aiwa hatisi taita competition isu da kungotaura vatiri kuita zvakazi mira ndokuda kutomeebata unaona vatiri kuita zvakazi changu ko vanhu vari foreign vari kukanganwa ndo madzimai pano ona yanoro 15 reasons is better than women saka hazviti vakazi vakaipa but the time ndaite kuna pano kufara iye aiteka hatiwanyenda jamaica akaiona vamuti mendotekera fara akanda jamaica kakaenda kwese katuru iyo chamani iyo brazil chaicho yakatazopinda muri yapo ikatizorara pamusoro penyanza yadziwa nemabhambi uza yazoita home wanakwatombokwira vanga kucanada anombodaisombude uzokura yakasimba ani akasimba ini ani zita rangu ndonzandipanungaite mari bebinopfuura ndowabudisa ndimari badini anokonondipana dola but uliwa yakanapenga mugaiwabva kucanada undipa dola wataura kuti dhora rakamira sei muzimbabwe hati game dhora aunizatibata kona utano wanga vari kubata dhora ida hatatakika musikana kudana nemurume padhora tororada unonzi vana teleskin zvinokozvikuitwa zvazvedombi $2 for 2 kulafa kabozi hauzi hai ndeketa $1 for 2 ndeketa ndakatomboendawo kuma$1 for 2 havana change pana ko ifishi yako haina kutoroi iwe reason fish yako
aiwa asati aifata kana nini mina mazuva ngode kuone gani Plata, wana kayang apostolic Plata, ambo Plata, mapesa varasa fori. Arukanganwa achati kui Plata. Reason mapesa akakurasa fori. Arukanganwa fori. Achisanganwa aya pamwe nanga sino mari. Wana mari. Hawana mari. Taura. Ana mari nechipanda. Aya vanayo mari nana mari ndiri mugete ana imba kai. Ana motikari. Varutenga motikari. Vautenga motikari vautenga dzimba kuno. Mandina zvese izvi. Yangu mari ndeye pressure. Kana wakaboye kana yangu ndeye pressure. Mari yawa haitenge motikari. Kana imba haitenge yangu ndeye pressure. Saka ndichibogomba. Indofara ini. Ndeka ndine pressure. Jamani unozomugaya mwa yamwe ati $1 ngati Ndinopenga. Kunenge watopenga. Kana ngo yangu ndino takotora. Iwo ozotora kupile. Ndinofana kupisa utaura uza. Because I sign and ndidara. Not forgetting kuti so 30 dina 40 something or so 40G 40 something 40G 46 ka 46 ka aisi 47 ndonoda $1. Hello roda Maria oita katingi sister kasupu kashi ora iti tautokoma ndikaibata tubori pa video ka tukachibhadhara $50 yacho ausu respect $50 yo we apoketa mari no mono bhadhara $5 saka unodrinka unofunga bhiya eyo tondwa tidoni mujigejemishika unotsaka kana kaunga bakajembe yakata jikakata vanhu vesangogeda mamirira tango yenda uko munefuko enezwa mukadaiso munobhiliva ini kumwa tushoma momwa malita zakawanda efuko okumza kudaona kwa yaenye vanhu venyu ari foreign yatati yamiro yatipedzerana chitangokosha chiripo mablanco chongozona hama dzako kana neshamwari dzako kungoonana kwete kuti kupanana mari handiti bladiz ongouya ongo mari haina basa tongoita kuti bladiz tambotamba tese mari arikubhoira mira ichi timbopinza iri aiyo maembe tautenga pana riripo atosiya ukaita aupi mazimai anapa kutaura kuti haagarike naye usamude unova nenzara asiyaziibozinanobhiya atinova nenzara fisheries $1 isaka superficiaries respecta roko respecta umeta mwefi idomatofana kuipa ezofuna wamadzima yangu mira supiswa shamwari mira supiswa mufishu mira amememona kutora supu yako yaiswe angani rokoro anataka kunyenga ndo danzosendo azogamisa wangu ana lavu kunde naromdira south vandijaita hama ausachika kubebe awa ndizinda ewo chidya fishi yako because handikamba kutora uchidya fishi vanoforera unozobuda rute nanekengani akenga ndendinayo kenga inga wandisiwe seven fish kenga direke iripo